ekubulawayo pamuzikazi vari kutsvaga musikana uyu anonzi Tracy Sibanda. Ndichikutambira zvekare pano paHatari 263. Kana wanga uchiri munyowaniri first time yako yekutibata muzuva ranhasi, chandinokumbira ndechekuti usubscribe wotena on the notification bell kuitira kuti isusu patinodzoka neimwe post uchanga uchingozvionera panapa, uchanga uchiwana maupdates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Munyoro wakaita story iyi neZim Celebs inoti iyo paEaster, nguva yeEaster, mazuva eEaster ayo apfuura, zviri kunzi pane musikana anonzi Tracy Sibanda ari kufungidzirwa kuti iye ndiye akapara mhosva iyi. Ari kunzi akatora mushonga wemujolo. Atora mushonga uyu wemujolo akanowisa mujojo tank repachechi, mushonga wepabonde ndo akatora akanowisa mujojo tank pachechi. Zviri kunzi mushonga uyu unobatsira kuti ropa remurume remhanye munhengo yake. So nyaya iri kuzobuda yakamira so, zviri kunzi pachechi apa pakaitwa zvinoitwa nevanhu vakuru mazuva eEaster. Asi musikana uyu paakatsvagwa ndiye ega akasipo pachechi iyi. Zim Celebs inoti iyo bepa iri rakanyorwa neH Metro ndo yakanyora bepa iri. Ndinokumbura kuti taura zvatinofunga mukome section pamusoro penyaya iyi kuti unoionawo sei, wakazvitarisa unozvitongawo sei.